Mana, imena hangu zverudo zvezvo zvotonetsa. Chemberei tsomera introduction. Nguva yaikura vanhu zera ravo vanga vari kuva iroro. Zera ravo Safrit. Sape. Baby, yes. Una ndakufadza maancestor nai. Kusvika kwako unoziva chi? Wadzima ubva wafara, eh? Tonakirana kaisi baby. Utsukuyu. Awi ndo chirungu. Tokera chi manje? Nyaya iripo kasafisi. Tikutomboenda kumaintro. Watanga manje. Watanga. Ma-introductions iyi. Wakandiwawa, ngandogara nini? Ukumanyire. Ndikagonya usingazikana kutogara nini? Tichiri panguva yekuziyana ati. Izvi ma-introduction izvikaizvi. Patika introduction hazisati atombopinda kana mubhodhi. Aiwa chimbomira kani service imweni wakawirirana ukati unontida ndakadaro utori nekabhebhi kako kari mudumba kabhebhi kako aka saka iwo nyaya iripo hazvitoiti kuti uende wakadai wotopfeka kanoti chienderana kanoni ndiri chembere kaini wobva wanopfeka nebhachi watonechi hausi kuziva here kamwana kedu kari mudumba wakanganwa here chembere mukadzi hazvienzane nenokurara mugota ini ndasingatomboda zvese aiwa hazvina kana ndozvatovapo vezera rako pavairorwa uko wainga uri kupi ezvinozva kutsoma-tsoma nani bhebi wakurasika papi komwana mira ndirigadzirisewo reit ndinaka ndikupfekidze ndina ndikupfekidze bhebi wangu ekatoni chienzi intro baba vemusha makarova auone wakuitonga wakaenzana neni manje ndikatosvika ndichitoti iwewe handisi ndakuita kunge sekuru rugudo kakwene ndiri gogoka toenderana inini handisi kuda izvi la newe izonditarisa kaona takuenda bata foni chipfeka zvakanaka iwo chifamba wakakutamira seni wafamba wakadai wapasuka tiendi hanzi chembere mukadzi takadai chembere utadza zvenzane nekuenda kuchechi wakande ndiri kutogara tese ngese yakutozviziva dizeti yakutoziva kuti kutopisa tiri tese saka ngese ndinofanira kutopisa chikutamira suwe chifambonge chimbi kule tatiende takadai so hazviteka kuti uende usina